yatanga nini nditi yatotanga kare ichokwadi muri yeZimbabwe rega nditaure nditi ndoitwa Washington mari mireka kuti Bhozhongora muri yeZimbabwe ndiri kumufakose kana ndisingakanganise aisike kutanga kaveke piri takamboyeni nyaya pana parichitizo pane muri iri kunetseka kujambwa rushava munyama vanhu varikuenda kumabasa havasi kuona chapana chavari kuwana vanhu vari kungofa vamwe havasi kuita mari so pamwe konvidi hapana zvinhu zvakanaka zviri kuita sei zviri kuitika mumusha but vanhu vari mukati mekufamba vanotsvaga kasemhuri kuti chiri kukonzeresa chii chakaipa chii ndechipi chatingatsvaga kuti chinge chakaita sei chakanaka kuti vanhu vaite sei vamuri kuona ava imhuri iyi ifamily iyi handirika ndikutendedzana ifamily iyi yevanhu varipo pana pandirika ndevamwe vevamwe vemumhuri A but nhasi pana pamhuri yeZimbabwe tatiri rakanaka tina sekuru vamuri kuona sekuru ava ndiwo mumwe kana kuti munhu ari kuzama kubatsira pana pane zvimwe zvamuchanzwa nezviri kuitika pana ende kubva pakutanga nyaya iyi ichitanga ndiwo sekuru vaita sei vaizama kubatsira pane zvimwe zviri kuoneka ndiwo vari kuzviita asi panguva ino rega ndenge kungotora nyaya iyi ndichitenga kune murandakadzi kuti pari nhasi kuti tiungane panapa nyaya iyi yatanga sei zvakamira sei makasimba irisisoma munogona kutaurisa zvenyu kuti zvinetsonzwika ndirika zvanhasi zvakamira sei nokuti imimi kana ndisingakanganisi hamugariwo pano but pozvo kuno kune zvaitika kwazoonekwa mbira zizi rakafa chiwatiwati no tasvika manje imi muchisvikawo chaitika ndechekuti tangofonerwa makuseni zvichinzi pane zvaitika kumba kwenyu asi mai ava vane nyaya futi yekunzi ende munonzese kunoudza vanhu vekumba kwedu kuti ndakabata ndo vakambosvikirwa nemunhu achinzizve ende munondiudzirawo vanhu vekumba kwedu so pamusika wamai vavo ndo pawanikwa mbiya yenge yakaita seyanga inei ati ranga nejira rered rakanyorwa zviri mukati kuti iwo udze n'anga yako here kuti kwaunoenda imweni handichazive watevha zva zviri mukati zvino kwanzi kwaunoenda kuti wotosimba enda unoudza n'anga yako kuti kwaunoenda wotoita sei wotosimba ndirika zizi ranga riripo payadi muyadi medu isusu muno matiri muno hanzi kune kwavari kuenda uku vakabva vanzi chimbonoyozama dakuya tichizama kuti chinhu chedu chinokwanisa here kupinda sezvo kuti pamusha pakaita sei pakapingwa kana zviya tafamba papera kwakavimbiso kunzi muchatsvaga munhu anozama kubatsira anouya achigadzira so kureva kuti kwakaendwa ndio kwambotumirwa zizo richimboita 1-2 test saka zizi rero ratumirwa bva rasvika richita sei richikomoka rabva rafa tiri pakati pekuti tione kuti zvakamira sei taenda kudare kwasekuru nzimubva wabuda bva wataura nzimubva wabuda bva wataura udaro bva wataura kwavari kuenda kuonekanyora mudzimu wasekuru pawaenda kwabva kwabuda mudzimu wambuya muchemberi wepano vabudira pana sisi vangu vari apa vatanga kutsanangura chi zvese nemamiriro azvakaita sei azvakaita kuti zvinhu ndakabata kudidi akabata soso zvimwe handichazive because munhu unenge watone confusion nezvinenge zvitoitika tauya kumba kunoku vabva vahaka futi mhepo vabuda vachimanifesta pana sisi vangu futi zvavari exactly nezvese zvavachitaura pane nyoka yavo zvinhu zvavo kwavakanotora zvese mufambiro wavakaita wamozambique vari kuti hanzi kwandakaenda kutora mushonga baba namai veikoko mai vakafa asi baba vachiri vapenyu saka vasati vanoripa mhosva vakuda kuenda ivo vanogara ikoko vanoita mukadzi uchikurevere kuti pavakapiwa zvavakapiwa izvi havana kunobhadhara zvinhu zvavo havana saka mukadzi weko akafa saka ivo vakuda kuenda ikoko kunogara hanzi ndongonoti sekuru ndasvika ndakuita mukadzi wavasekuru ayo ngozi yacho ingopera zvayo pane zvenanzo zvamataura kuti paisiwa mbiya pamusika munhu yavana mhosva nayo yakanyanyisa asi kuti vanga vachida kuti vamutorere mari yanoshanda nhasi kana vatora mari ndio mari yange ida kuiriswa bhazi kuenda kumozambique kunogara nababa uye zvendire mamwe mashoko anoda kuudza ino nokuti kwanzi zizi ranga rauya ku-1-2 test kuti rizotesta kuti zvakamira sei imini makagadzira here pamba pamusha takapinga
ende pakabva pataura futi mudzimai wakabuda futi panasiso akati hapasina chaikwanisika kuitika pamusha nekuti musha wangu wapingwa kudhara wagadzirwa. sekuru ende munopendera dare vachirevera sekuru avo munopesa dare renyu munopendera chauya hachichakwanise kupinda pamusha. Alright. Iko zvinozvo ndiripo muri Zimbabwe rega nditaure ndichiti izvo. Ndoda kuti ndimbotaura nekuti vamwe vese muri pana pepo zvinozvo makangofanira mazisiro ndesadza kuenda kunotsvaka kuti tingabatsirwa sei inyaya yekuti hatite sei hatione. Saka sekuru vana ava mukati mekufamba kuzoya mamuri vari kutsvaka kuti vabatsirike nekuti havaoni zvakavanzika. Sekuru ndimi muri kuita dare iri, muchiita dare iri muri kuti kudiwa nekuti onai muri yaita sei yatambura, muri iri kuchema. Ukaona vanhu vakuzvipira kuti nyika ngaizive kutambudzika zvakadai uko kureva kuti vanhu vanenge vazama zvese vaita sei vakundikana kuzvinini pisi kuti hatina zvimwe zvekuita. Sekuru ndimi kubata dare, muri kuonawo muchisvika papi nhasi uno zviri kuitika zvokuti zizo razondoona razodaiswa muri kusvika papi nayo asteiva ingoti taurirai chirichi matare zvaari zvakatanga sei kwamuri. Totenda muri Zimbabwe vatakaraka matare vakayakusiyana ndobva vati ada kuita muchikura dare ndobhadhara madhara 5 ndokusuma dare ndokubatirwa nyaya dzaonedza dzinoenda kuMozambique wakapata vada musha upa masikwasa kukwira dzimu raenda upa masikwasa kukwira nechi nehama dzinyama dzavo hakune vandingakwanisa kutuma sekuru nari muzitonyika asi vakusa kutuma mai yacho izvozvo ndizvatiri kuramba. Sekuru mati munhu akauya kuzopotera munhu achiti izvo ndauya kuti ndizokuudzai kuti handingakwanisi here kutuma munhu ndobva vazotuma munhu vaizvitaura kudari kwenyu ndokusvika shoko munhu ndokuzoya mudare ende chokwadi here kuti shoko rakasvika kumuri. Shoko rakasvika ndirika rasvika muri muchibva maenda muri ndokubatirwa dare vamabhoko zvakada sei asi pakashandiswa uchenjeri hwekubvisa zvinhu mumusha nesakakoma kuti pandinoya ndichita dare kandibate zvinhu izvi zvikazvishaya ndokuenda kurikova kutsvaka zvinhu zvavo takasvika tikazvishaya kuti mumusha zvichidzoka zvazivi kuti musha wakaisei wakadzirisa. Bona sekuru imi mumba chenyu hamuna zvimwe here zvamunokwanisa kuti chino zvinhu zvaiswa kwazvaizwa mhuri iyi ingokwanisa kuziva kuti anozvo zvinhu zvaaita uyezve wangu mumusha muri makapindwa hazvichakwanisi kudzoka kumhuri iyi kuchema kwairi kuita zviri ikoko hazvisi kuzodzoka here kumhuri iyi. Zvinoita kuti kana kuri kuti zviri kudzoka kumhuri iyi kureva kuti hapana basa rinenge rapera kushanda nekuti nyaya iri kutsvagwa ndeyekuti dai vana ava vabva mujango rushava nenyama nezviri kuitika. So nyoka iyi kana ichinzi yakabviswa pano ikaiswa ku rasoka ikaraswa sekuru makazviona kuti yakaita sei yakaendeswa asi kwairi ikoko haisi kukwanisa here kuti ipinde zvakare muvana ava dambudziko rirambe riripo kana kuti mune zvamunokwanisa here kuita kuti tingoti zvinhu zvaita sei zvapera nekuti pamatare imimi munoenda nematare bijana muchiita sei muchienda iko zvino munogona kunge muri pane imwe stage maenai pana sekuru takushevedzera here kuti vana ava iko zvinhu zvaita sei zvapera nekuti nyaya yavo ndekuti dai zvaita sei zvapera kana kuti mudare menyu muchiri kuendera mberi muchitsvaga kuti zvingaita sei nekuti kana vakaenda nazvo kuri kuti zvinoramba zvichidzoka tinenge tisina kuhwina nekuti takavigirwa chena but imwe mitimu munofamba nokuziva kuti hazvisi kukwanisa here kuzotara bata vanhu tongoziva kuti no masipotsi akapera vana vakuita sei vakurarama nekuti ndiri kunzwa nyaya yekuti munhu wamuri kufungidzira kuti ndiye ane dambudziko atumira chinhu chabva chadonha iye zvakare akuda kubva munyika ino achienda kwacho kwaakanotora zvinhu nekuti haana kusvika sei haana kuwana mari kubhadhara but kunyange zvese zvikaitika izvozvo vanopamba vapora here osando tapore here dzoda kuziva tapore so zvatironzera mari zvesekuru rambai muchizama kuti zvinhu zvibudi kusvasi ndimi makaita sei ndimi makazviita saka tiri kukumbira kuti rambai muchiita sei muchienderera mberi muchidzika stage by stage sando dzasekuru anditika imi ndimi munoziva kubva pakutanga kusvika pari ramba vachiungana vachidze pane chakati
hakuna chinhu chinorerusa musha kudarika izvo nokuti ipapa pane 1000 nevanhu 15-20 but kana vakusvika sezemandero mumwe nemwe ane matauriro ake atowana usari. Saka toda kuti isusu dambudziko reye raitika rakazopera vana vaya vaya zvinhu zvakuita sei mabullet aya toda kuti mutonoenda kugumirwa mafuko Ndofunga tichiri kuna muchembere ndakabatwa nevabandi vanona kupara kwatosvika kusida tikuona tiri kwaizvi pakakumbira mudziyo vari pasi vakakanganisirwa musha wakasviba kuti vanasikana vagone kuroorwa itikogobe kuti tisida kumuredzi akabata zvakuzikiri mune wazvo afunga muda wakwanisa kukurapa padiki mudziyo muchita sei ichitaura zvavanotaura vakuya ndazwa imwe nyaya zvakare ipo panapa muri panapa sekuru hongu ndiwo sekuru vari kubatsira asi pano zvakare pazoita vanhu vanga vachibudirwawo nemhepo yekwenyu handiti vachizama kutaura kuti zvakati zvakati kureva kuti zvinhu zviri kuita sei zviri kuendeka ndii kufaya rasta amati kudii kuseri kunazwa sekuti ndinoda kutaura ndimhama ndiriga pamusoro vedare ndofunga mudzimu uchitanga ndingakuti tange kutanga pakatanga mudzimu uchibuda uchitaura mwanazukuru akauya mudare ari makusenseni kumapasti 5 kumapasti 5 uko kwauya ndobva ati andinopinda chi matare apinda matare mwanazukuru ndopa akaita sei akaudzwa zvokugezeswa jambwa nemunyama idzimu raitaure sekuru wangu akabatwa ati ndoda kugezeswa jambwa yabva audzwa zvokugezeswa jambwa nemunyama nemutandakuzi pagezeswa zvinhu izvozvo ndopakabva pabuda chi zvapera izvozvo ndobva dzimu futi ndobva raita sei ndobva paita muzukuru akaita mutambo wake wepamusika aita mutambo wake ndobva auya muzukuru achiita mutambo wake aita mutambo wake ndopakabva panobuda futi dzimu vemhondoro vakabuda mapasti 3 vabuda mapasti 3 ndobva vati zvoni vakatanga kune uyo abika doro vachimutenda kubika kwaaita chipave kwake ndobva vaenda pane muzukuru akanga muzukuru wepanapo mwana wepano ndobva dzimu rataura richiti hausi kuda here kuudza hama dzako dzese kuti iwo dziri kudiwa pai dziri kudiwa mudare izvi zvinhu zvandite secret nekuti iwo unechi kubata-bata vakati mumusha menyu mune chikara chirimo handiti ndobva ava ndobva vati zvoni ina handikwanisi saka uyo aita mutambo wake uyu anowirirana nasisi wavo vepanapa ndobva zvadza ndichaudza ivavo vaita sei vendonoudza sisi vangu ndofunga musi wachona iwowo weusiku ihwohwo kuti tichizomuka tichiti makuseni pakaitika chiitiko chakaitika sekuru ndo vakanochiona chiitiko ichi chaitika ava ndobva vaya ndobva vasvitsa shoko ari makuseni vasvika shoko kunoka ari makuseni ava vazukuru ndobva vaita sei ndobva vauya kwakwaya mukoma wacho nemuzukuru ndobva vapinda mudare ndobva vaparurirwa nyaya yavo munhu akabvuma ega zveshuwa zvikanzi ndakabata nekusaita sei nekusaziva asi chatakuda toda kuti tichiponeswawo ndofunga muzukuru wacho noyo anogona kupupura pandataura kuti apatauro yazvo kushota pakajekeswa ndosaka mhuri yakazoungana ichiuya ichiichokwa ndichikurangarira muzukuru uyu achitaura nyaya yekuti akabva abata foni ipapo ndikufonera veukama vese kuti nyaya yedu yapakati mwedu abvuma sangatitese mberi asi patakazouya panapa ndopakazenge pakura mukonzera no zviya zvandite sei handizvisivi so iko zvinosaka kuenderera kwamuri kuita mberi kwenozvi chamuri kuda iko zvinozvi kuramba kuenderera mberi chete muchida kuti panapa kana pane chikara chite sei chibude chikara pamusha panapa hachichasvika nekuti musha wakagadzirwa ndosaka maona manzwa nyaya yezizi rasvika rikaita sei zizi rafira kupi zizi rafira pakuona pakanga pakateiwa pachona ndo parafira kurodhuku kwamauya nakoko izizi chairo chairo izizi zvoti vanhu vatoungana makuseni vakatomira ipapo vachiona ziziro ichokwadi muri yezimbabwe rega nditaure ndichiti nyaya itakamboitaura kubva kumashure muri yezimbabwe tiri kumufakose kwamhishuko kune dambudziko riripo rekuti vanhu vari kuzama kuti vangabatsirika sei ndo nyaya pachiri nhasi kutaura kuno kwatiri kuita pakazotsvagwa mubatsiri vachibva vapinga kupinga nhasi ndo patashidzwa zvakare kunzi panapa iko zvinozvi pane zvimwe zviitiko zvaitika saka izvezvi zizi raonekwa rakaita sei rakafa so sekuru ndo vachiri kuti vari kuramba vachiita sei vachipinda mumatare ende vanopiwa stage by stage kuti pasvika nyaya iyi takuita zvipi pasvika nyaya iyi takuita zvipi so ndo nyaya yatinayo saka iko zvinozvi imiwo vepamusha panapa sevaridzi vedare
varidzi vedari panapa. Imi miko ndinozi marunga zvipi zvazvipi pamavi izvizvi. Handisi kupa zvasvika pano. Nhasi tangoshamisiko chizotosisira kafa. Nekufamba nekuda kwematare hatingamhanyise zvinhu. Asi nemufambiro uri kuita dare. Tikuona dare richase richiendeka. Asi chiripo ndechekuti chikara chakabviswa pamusha. Chapo ndechekuti tizive kuti gwara rekuti pachiriko semutaura maita hachisinawo icharwisa. Handi kuti hachichafanike chisinawo icharwisa. Nekuti isusu chatakuda kuti tiyambuke. Chikara chitese chibude pachena chife. Chiparai. Nokuti muridzi wacho akuramba. Sekuru vanoziva zvekuita chapingwa mumusha muno. Stage yavo. Nokuti pane nyaya yekuti chapingwa mumusha muno. Asi vanhu vaswere vari mumusha muno. Exactly. Vanofamba vachienda kumabasa. Tinoenda kudzimba dzedu. Vachidzoka. Unosangana nazo. Asi chikwana chisikwanisa kupinda mubi. Mumusha. But vanhu vanozobuda muno vachienda kubi. Dzimba dzedu. Kudzimba dzavo kana kumabasa. Saka sekuru ndo vachazoziva manje kuti hongu chero isingapinde muno mubati mwana muridzi wechikara ashaigari pamusha pamba kutoya nhasi kwanika kwaita zizi ndokutodzoka pamusha nhasi yakwake ndinokuya nezisi ari kuya achidongorera achiona kuti mazapa muridzi wangu anofungidzirwa kuti wechikara ashagari pano pakapingwa musha achagara pano pamba pari kuvava pari kupisa izvezvi aripo hake pari tarivhura nhasi marivhura nhasi nhasi tarivhura anetsa nekushandiswa vakomana maite ndo tete mirai nditake mochkei chokwadi mhuri yezimbabwe muri kuzinzira mhuri yezimbabwe ndo chiitiko chandingambotaura mashure chekumufakose kwamisha ndinga chemhuri yanga iri mukati mekuchema kuti ruchamba rushavashava kukoniwa kuzana kusaruka kusashanda kumabasa mari dzikatorwa hadzisi kushanda asi vachibva vazoona kuti aripo akabata-bata akaita mukati mekuendawo matare achibva vabvuma kuti homu ndiripo ndakazoita pandikabata nekuita sei nekusaziva nguva yekuti chikara chavo ndodare riripo iri kuti tochiita sei asi vazopinda nekutsvaga womubatsirisa sekuru vamuri kuona vari panapa vari kuti vakapinga musha kupinga kwakaitwa musha mhuri yezimbabwe zizi rakadonha ende ari kufungidzirwa kuti ndiye ari kuita zvinhu izvi handikwanisa kupamba saka makatibatira mapasipoti atanga achadyiwa nemakodzi muzimbabwe hanzi ndadzoka zvekare hanzi ndambokutaurirai kuti kwandinobva kure musatambe mapfunza rangu ndakaurayiwa inini nemwana wamunono ndakaurayiwa inini hanzi ndakaurayiwa inini nemwana wamunono hanzi wondimutsa inini kumakuva kuti ndimukire vana vangu hanzi ariye akabatwa uromba hwake mukati menzvimbo yaakafamba yemozambiki pasina kurarama kwaari akapuwa kamushonga akazosanduka kuita nyoka hanzi akapiwa kamushonga kadiki-diki kakazosanduka kuita nyoka akareswa mhiko dzake nhasi hanzi ari kurwara hapana kurwara kwaari kuita hanzi woti nhasi munhu ari kurwara asi hapana kurwara kwaari kuita kutaurira kuti munhu mukatamba neni ndichamubaya hanzi ndokutaurire kuti mukatamba neni ndichamubaya bayai muchemberi inoita izvo mukadzi waifamba naye anonzi maenis anodiko mukati
musha wangu. Hata mkazi waifamba naye anonzi mai gombuye murukuzvinzwira maenerezi mukoma wamai apinda mukati memusha wangu akandivhiringidzira vana vangu nevazukuru vangu. akandivhiringidzira vana vangu nevazukuru vangu. Mukadzi aifamba naye anonzi mai eneresi anotsvageiko mumusha mangu. Kutya kutaura zviri padundundu rake nekuti akanzi ukadura uri kubva watofa. ndosati akapesana nevamwe vake vaanofamba navo. hanzi mhiko dzake akanzi haufanirwi kudura, ndosaka akapesana nevamwe vake vaaifamba navo. hanzi ndinomubaya. ndinomuparadza. nekuti sekuru vari kufamba naye munzira umu sekuru havana kumira musha. hanzi zvoni ngaadure zviri padundundu pake. sekuru vari kufamba naye munzira umu havana kumira mushe. musatambe nevanhu vemhondoro. hanzi musatambe nevanhu vemhondoro. ikoko angamboenda anditi akumira munzira achiti ndiri kuenda kunotaura kuti azobatwa zvinhu zvangu zvazobatwa. hanzi ikoko angamboenda azogumira munzira haana kusvika. anga achida kuenda kunotaura kuti ndazobatwa zvinhu zvangu zvazobatwa. oda performance hanzvadzi yangu yoregera kusimudzira mukati memusha uno muchiperformance hanzvadzi yangu kuti ipfeke magirasi hanzi moperformance hanzvadzi yangu ichiregedza kusimudzira mukati memusha unoyu kuti isaone mopfeka magirasi yopfeka maboniboni. ko iye sasita wangu makamudzingire mukati memusha uno munoziva kuti mbene munoifira here yamakadzinga usasita wangu kuti agare mumusha muno munomutandirei pakati pemusha uno munomutandirei mukati memusha uno paino teeni Jan? Mira aí, me deixa na mata. Vem pida aqui. Mira aí, a mãe tem. Antes do que vai no pida. Tudo que vai no pida. Tudo que é pida. vanhu ruzha panzapo ngatitorishoma. hanzi chenyoka ikusunungura mwoyo wako. azviti kana ndiri munhu chida handiti izvozvo. chembere chingomira. uri mwana wangu nyakubereka uri kuzvinzwa sunungura mwoyo wako sunungura hana yako because chikara chawakabata chihombe uri kuzvinzwa chikara chawakabata chihombe uri kuzvinzwa usatambe nevanhu vari kufamba newe uri kuzvinzwa